Green ndakati takati chikwa nezvinhu zvegreen bana. Saka nefreeze freeze rine basa rei nhai? Ha? Kundipinza ndo ndo kundipinzira mhandu pamusha iko. Nekuti ndatenga freeze regreen. Ngati kana pamba tiri vanhu veblue ka tisapota Dembare ngatingoita zvinhu zveblue. Nhai. Saka freeze rine basa rei nenyaya yekusapota bhora? Zvapinda papi panyaya yefreeze? Harisi freeze rega. Ndozviona hangu nezvinhu zvakawanda zvaunotenga. Kana bhora remwana musenda unotengera mwana bhora regreen kupandutsa mwana wangu kuti aite kepe. Ndoranga achemera kapaive nemabhora acho ndakamuti torero uri kuda akasarudza regreen. Azi makala but unomusarudzira unomusarudzira mwana. Saka mukuti ndapandutsa mwana papi papa? Pandutsa mwana mwana kumuita mukepekepe ari mwana mudiki. Ah. Ndozviona hazvizo zvega ndonyarara mese maziso mako ndokuona wakapenda green. Inenge ichienderana nakanembe dzandinenge ndakapfeka ipapo. Kana maprets zvese ndokuona zvangu unochinja. Sani kana iri green kandoitori kitchen color yangu handingambochinja ini kuti nditenge zvinhu zveblue. Ini ndisingade blue yachona baba. Kana drink racho. Drink munomba ndoona. Vaone mazuva munoti sei ndisingamwe drink baba. Saka mutoro kuti cream soda ndototenga ndototadza. Eh unotenga drink regreen. Ko uda kupinza mhandu pamusha kushandura musha kuita kepekepe kana pamba musha pamusha pari pedzimbare pamusha pedzimbare ah, saka zvine basa reizvozvo ati dzimbare kuenda kunosapota bro kusaka zvinei nezvenazvo nezvemba medu ah, ah. zvinei ne nekuti ndamwa frist zvinei nekuti ndatengera mwana bhora retiite zvetimu one pamusha handiti koro zvokuti munhu unoramba uchindizadzira kepekepe pamba ndokuita sei andambozadza kepekepe ndazadza kepekepe kana tati blue tati blue handiti Dzese nzwara dzako zvese ndozviona zvakapendwa green izvi. Ndozvandinenge ndichiita zvinoenderana. Kuzvichinja kuita mukepekepe kupinza mhandu mumusha. Ah baba uyu asikana. Aya. Kana tati blue tati blue. Chete.